gore rinera kudyiwa rinopisa pari kupisa muri yezimbabwe ndadzoka nema-updates manyama kana muchinge mandoona kudai so ndinenge ndine majoka mukomana anonzi Patrick Chinamasa ari kuda tingati ameno ari kutarisa it seems like he's pushing very hard kuti VP Chiwenga asapapinde pano pepe ndo maonera ndakutoita nyaya iyoyi ndo zvandatoona ipapapa right iko zvinezvi he was pushing very hard zvakaitwa zvakataurwa zvese everything nyaya yacho yakumeka sense cause saka takati munzwa semaromasi anguti isu tingadzitauriri nyaya idzi ngatimbosiya nyaya dzekumusha kwa it's like titombogara chitobvunza even kana masiya kuti imi kubasa kwenyu nyaya dzenyu dzapapi because tumafights rochitungoitika tokawanda ipapapa but after everything ndikungoti these people vakwanisa kubetreya munhu anonzi mutsvangwa cause mutsvangwa munhu wekuti ndiye mumwe asina direction asina order akambobuda ari against VP wacho akabuda ato same WhatsApp group same team ato against Tagwire it's like achanyatsoziva kuti pake chaipo ndepape pakurwa politics dzekuti hapachaita zvekuudza noti iwo toda kudai iwo todai parikurwa inonzi politics dzemazvake but kune imwe team yekuti iri kuronga zvinhu zvayo saka kana mamirire azvaita iwaya tirikureva kuti 2028 Mnangagwa anogona kungoresigna kana zvikafamba mushe maonero andakutoita ipapapa 2028 because 2027 vanenge vachienda kucongress yavo yeparty saka kona 2028 uyo anozoresigna tichaonerera kana musati makambonzwa zvenyaya dzepolitics this time muchanyatsosangana nepolitics mugonyatsoona kuti chii chinenge chichinyatsotora nzvimbo kana chii chichanyatsoitika panapa but inini pandasangana nenyaya iyi ndanga ndisitombori prepared ndakaiona zvangu achitaura iye Chinamasa but nyaya yangoti ndakangoti pamwe kudhomoka munhu anenge akura anongozana Chinamasa vanhu vaya like pandakangotaza ndingakusamutora serious paakamboenda nokomishona bin paipa ndikati hapana chandinoteerera kune munhu saka pandakatoona ataura nyaya iyi ndakangoti pamwe ndozviya zvekukomishona bin zvinenge zvaanenge achida zvaajaira kungoita saka ndakangoti handimbomutore serious but izvezvi pazvava manje nyaya yacho ndiri kuona kuti yakuda kutorwa kawo serious iko zvinezvi iye ari kunigirikina because iyo ZANU-PF yacho ndoiri kutocelebrata iri kuramba ichingosimbisa nyaya iyoyi I don't know kuti muboy kani kana kuti murwadzi wenzeve nenyaya yacho ZANU-PF co-opts 5 comrades into central committee. ZANU-PF has co-opted 5 new members into its central committee following recommendations from provincial structures. From Harare kuna comrade Kudata Gwirei, from Marsh East comrade Polite Kampumura, from Marsh North comrade Christine Gwati, Joseph Selima and Colin Ndebele. From Harare businessman Tagwire. ZANU-PF Secretary for Legal Affairs comrade Patrick Chinamasa confirmed that the Politburo endorsed the co-options during its 385th ordinary session on July 30, 2025. The appointments will be formally adopted at the next Central Committee meeting. The co-option of Comrade Tagwire followed a recommendation by the Harare Provincial Coordinating Committee approved at the 384th ordinary session on July 2, 2025 with no objection raised. Saka ndo patavapa ndo pasvika chinhu chacho ipapapa pachanakidza politics idzezvezvi dzakuda kuti vanhu mungogara iwo gara une data uchinyatsofollowa mbichana uchiteerera uri kure futi because kuona kwadzara kwane dzakuda kudzoka paya mukatarisa madays aya enguva yaRG mugabe kwakafa vanhu vakawanda kabe kutoti tekunototi wendiya kunopinda wendiya kuno but izvezvi kwakuya new blood iye Tagwire wacho kamutarisawo ndiyo mwana famba akagadwa ungatota nemota gidhika saka paakupisa izveso but team Chinamasa andinombozvigengata zvitasisira kuti ana Chinamasa vanotopusha very hard kuti iye Tagwire aite se apinda anoitawo zvaanoita pachinhu ichi. I understand and I know kuti vanhu vakaita sana Chinamasa havana chavo muZANU-PF vakangofananawo naiye Tagwire wacho pakuti ana Chinamasa havana kana hondo yavakarwa havana kana chihondo chaanoziva like zvavanoita zvezvo zvekuti mupati mavo kuti takarwa hondo ningirikini kuhondo takazodai takadaidai iye hapo panyaya dzehondo hana chaano kana one chaanotaura kana chaanoziva panyaya dzekuhondo idzi saka iye akutongoindosa pane
nyaya yetagwire. And the other thing, unoona pakatanga kutaura nyaya yetagwire ichitenderera on social media zvakanyanya, pakatanga kugadzirwa maaccounts maghost akasiyana siyana achipindura kuti chinchi tikatomboya tikati maghost maona atamba tikati aiwa regedzai timutaure nditagwire zvaari kutaura mamuona tagwire. Saka tagwire atanga kuramba ndisiri nini ndiri kudai so takashayaka kuti koya ari kurambira chii kana zvadhakwa muri kuunderstanda zvinhu zviripo. Ndopatona nezitsamba kambani yake chaiyo iye mpuni kwakutosvika pakutobudisa statement kuti handina masocial media accounts. Saka taishaya kuti kozviri basa rei kwari kumbonyawo zvinetsere chiko kozi kune vanhu vanoita zvakawanda zvemaghosti zvekuti iwe ndondonzi ningi achingotora mazita evanhu, but iye ndakashaya kuti pakuramba ari kuita sei. Ende pakatanga kutoitika nyaya yacho ndakatotaura ndikati kumagumo uku kune nyaya because tarisai vari kutamba vese golf apa napresident Mnangagwa wacho. Kati ime munongotamba golf mese seko mine nyaya zvinhu zvese zviri kuitika asi havana nzeve here vanhu hede. Ini ndakatozoona ndinda ndisitorina nzeve panyaya yacho, ndinasitorina ndasina kunge ndatoziva zviri kutoitika. And the other thing, imwe nyaya yandiri kusangana nayo yandiri kunzwa panapa inyaya yakaitika nezuro kuSouth Africa kwekupuwa judgment kwakaitika kuti ayo lungu anofanira kudzokera kunovigwa kunyika kwake kuZambia. But nyaya yacho iripo manje, the Lungu family vari kutoenda kunoapply kuti lungu aigwa toda kunoapila mini kuti judgment yatopiwa iyoyo ngatimbodzokorodzwa futi. Haina kutongwa zvisiri izvo zaya zvekuti ukaenda kuHigh Court wakutokwira wakutoenda kuSupreme Court ndosikirira kutorwa pana kuti aiwa iyi judgment yapuwa iyi haiko, because zvakatondishamisa. I was shocked kuona judgment ichipuwa kaiye Esther Lungu mukadzi wacho walungu achichema ari imomo. Ndikati ko chii chinochemedza ipapapa. Havasi kutoda kutoti mufesi weya avigwe kunyika kwake. It's like zvinhu zvekuti kana kuti chinhu chemhuri vakatotaurirana kudhara kuti isusu tinoningirikana. Kutonga nyika kazvokuti unosvika pakuti wafa wakunyara kunda kunovigwa imomo. Zvinonyadzisa. The other thing, there is this guy Floyd Shivambu uya kuSouth Africa ukumbosha aishanda namalema, aishanda ngari kuna malema kubva pakangosiyana namalema down for zvangova. So now look where he is, look what is happening right now. Mafanis madrama ega vanhu vakaiseka malema zvazoda malema zvazoda. And I was like okay, zvinowanika is politics zvirimo mugame zvichai. Now uyu muchinda kubva pakangonosangana nabushira kanzi takumbokubvisa position uchangosara uri apa. Saka izvi zvakabva atobviswa pese. Ende iyewo ari kubuda kutaura kuti I hereby fully accept the decision by the Umkhonto weSizwe Party MK to terminate my membership of the organization. This acceptance is equal and final. I will not appeal the decision as I respect the process and structures of the organization that I once served as a national organizer and secretary general. Apedza zvake. Handisi kutomboapila. Ngirikiniyo yapuwa ndiyoyo. Mazuva varume vacho vari kuzvarwa vari wiki vako ende vane chimwe chiramwa chekuti zvekutoti saka muchandinyengerera kana mangu ndida mambondibvisirei. Idzi nyaya dzavanhu machechi anyway tichazotaura nezvayo. But ndisati ndapedza, is very sad ndikutambira sad news panapa. Madzibaba Nicholas Zakaria has been admitted at Chitungwiza Hospital. Nyaya yediabetes iya yanetsa. Saka vari kuramba vachingonodai vakambomhanyiswa kumboti vamboenda ma1 senior lecture. Zvakaoma. Vanhu vakambotaura zvakawanda about this guy. Chikatota nyaudzooka paspotlight bos panononga kunzika chibatsiraikawo titese toona kuti tazodii pamberi apo. Chibatsirai, tryai kubatsirawo madzibaba. Vanhu vanga vakuramba kubatsira vachiti handi takapuwa mota nachivhayo. Amene kuti wai kwapuwa zvinhu nachivhayo unotanga unotanga kuti enemy yevanhu. Handisi kunyatsonzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei kana chii chiri kunyatsoitika. But for now ngatimbogumira panapa. Ndo nyaya dzatiri kuti tamboonesana. Muchazondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. But before I disappear, kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva FNB business account usina work permit kana kuti study permit, is education research is the way to go. But Owen mutaure naye anokuitirai. Owen education research ndiye one munhu angoregistera company ubva FNB business account usina work permit kana kuti study permit. So manje Owen ndiye ane chimuti chekuita zvinhu zvacho izvozvo. Zasoro chivhariro nzoona business account, bank account mukore uno muSouth Africa iwo nepassport unless kana wakapusawo zvako. But kana usina kupusa tora namba dzaOwen dzendakuisira utaure naye so akuregistere company because ndiye munhu wacho ari kutochigona.